Tinokushinga zvakare muzoro naZimbabwe ndoimbodburwa tsvene kwese kwamuri kumatima nanyika wose. Zimbabwe radzoka nenhau dziri kubva muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana uyezve mumastriti akasiyana-siyana mukati menyika yedu yeZimbabwe. Asi ndisingakuwesere nguva ndira kuti tinge tichionesana kuti chikubva inhau dziri kubva muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana nedzimwe dzatinotora kubva mumastriti munyika yedu yeZimbabwe. Situation inonyatsomira zvakanaka, vanhu vari kuti ivo situation iri kubvira mukati meZANU-PF. Handisingazivi kuti kwamuri ikoko muri kuzviona sei oro muri kunzwa zvinhu zvichitaura kuti kudii, asi zviri kunzi izo situation mukati mebato reZANU-PF iri kuita kubvira nezvakakonzereswa navaMnangagwa. Tinoziva chinangwa chavaMnangagwa changa chiri chekuti Tagwirei na Vice President Chiwenga vange vachirwisana ende vange vatorwisana zvokuti situation inokwanisa kuenda papublic kana vari kukwanisa kudzoserana mashoko kana kutorwisana nezvibhakera live ndekuti vaMnangagwa vane nhongwa dzavanga vachida kuunganidza pamusoro pekuti ivo vazenge vachizokwanisa kubvisa vaChiwenga mukati mehurumende uri mukati mebato reZANU-PF. Ndekuti pari zvino Chiwenga ndiye munhu ari kunyanyotyiwa navaMnangagwa, saka takaona vakamugadzirira Tagwirei kuti aramba achingoneswa naTagwirei, asi Mnangagwa aifungidzira nyaya iyi ichazenge ichimusiya, asi pari zvino nyaya iyi yamutakurawo zvezvakare, yamuzora-zora madhaga. So munhu akutoonekwa aritori dambudziko hombe ndiye Mnangagwa, ndekuti ndiye ari kuzivikanwa kunzi ndiye akaita kuti nyaka yese iyi itange. Tenda zvakabuda kuPolitburo, tiri kuziva kuti kuPolitburo kwaipisa zvakanyanyisisa, uko kwatakaona kwakataurwa nhau dzakasiyana-siyana. Munoziva kuti musangano wacho iwoyo waPolitburo wanga uri mutongi gavanga ariko ikoko ndava Chiwenga ndo vaiona nenhau dzakasiyana. Kwakataurwa nhau dzakasiyana-siyana, kune makurukota akasiyana-siyana naChris Mutsvangwa, naObed Mpofu, naOpa Muchinguri, vakasiyana-siyana. Mamembers iwaya ari kumira and aona kuti zvinhu zviye, kunyanyanya naOpa naObed Mpofu vanga vachipuhwa mari naTagwirei. Vaona kuti situation mamiriro yakaita iko zvino haisisina kumira zvakanaka kuti ivo vange vachiramba vachisaidhana vachienda kudii rimwe chete naTagwirei. Vari kuona situation mukati meZANU-PF nemaZANU-PF supporters. Aiwa, situation yacho zviri kunzi ama 1000 atomira ama 1000. Situation yacho iri kupisa. Zviri kunzi izvo ED futi panhau idzese aona dzava kunetsa kudai. So ED zviri kunzi pane unyere kupo kuti ED pane kakusawirirana kwaakuita kuda Tagwirei vari kuwirirana paPolitburo, asi zviri kunzi iye ED nyorwe seri akuenda achinotaura zvakaipa pamusoro pechigananda Tagwirei, ndekuti iko zvino akuudza kuti machinda inini ndirwirei, ndekuti munhu uyu ari kumupa puresha yakanyanya, zvichirehwa zvichinzi Tagwirei ari kupa Mnangagwa puresha yakanyanya yekuti ange achipinda muZANU-PF ende uyezve anga achiita president weZimbabwe. Tiri kuona nyika dzakasiyana-siyana dzemukati meAfrica, vanhu ivava mabusinessmen vanenge vane mari dzakati wandei vari kuuya mune zvepolitics voinfluenza vane maposition of power kuti vange vachienda kumaposition eupresident vaende kumaposition mamwe eupower. Asi situation mamiriro yakaita mukati meZimbabwe tichiziva kuti mune Liberation Party, iyo pati yakarwira rusununguke kuti Zimbabwe inge ichiona rusununguke. Zvinhu zvakati siyanei ende zvinhu zvakazvoonekwa ende Tagwirei zvaakutanga kuona kuti it's not easy kuti munhu ungouya nemari uchingoenda kumusoro. Zviri kunzi izvo futi Mnangagwa ari kurongerwa futi dhende rakanyanya, sezvo muchiziva kuti pamitingi kune vanhu yekuPolitburo kune vanhu yeHarare province vakadedzwa navaChiwenga vese kusanganisira na Masi
mirambwa avo vakaoneka vachipfugama pamberi pawachiwenga vakumireregera, asi kune task team iyo yakaiswa newachiwenga kuti inge ichiongorora kuti ndanani vanhu vanga vakujidzana nezvigananda ende uyezve vachida kukanda vachiwengwa under the bus vachisapota kuti chigananda Tagure anga achienda kuti anga achienda mucentral committee. Tinoziva kuti especially Harare province yanga ine mutauri wanga ichiita uyo wanga uchizikanwa zvese zvanga zviri munzeve mavachiwengwa. Saka tiri kuzviona ndisaka zviri kunzi izvo pane nhau futi yakutoita sezvo iri kutonzi dhende racho ratotanga kutoshanda panguva ino nenyaya yekuti Mnangagwa akatoonekwa sezvo muri kuona panguva ino for the past ndingangoti patokwana mwedzi kozvo takuona vachiwenga vataichemera vaya kuti ndavachitaura vachiwenga vakaona kuti ino yangu yekuti ivo vange vachitaura nenyaya yekuti zviri kurongwa zvacho vakaona kuti vakada varamba vachizisiya Mnangagwa akutoita akutongowafamba achivatsika musoro achivatsika kwese ruoko gumbo zvese nekumeso. Saka vachiwenga vakabva kuti aiwa iwe ko zvino yanguva yangu yekuti nditaure. Sezvo tinoziva kuti aiwa ana Mutsvangu ava inyoka kuviri, vanhu vasinganyatsinzwisisika kuti vakarerekera saidi ripi. Panguva ine vangataura vachitaura kuti ava Tagure vasumuda, asi masaidi avo havanyatsozivikanwa kunzi vakamira sei. Itsvuku kuviri, vanhu vanokwanisa kunge vachiti kuna vachiwenga ende uyezve vachikuna Mnangagwa, asi Mutsvangu hatiri kuziva kuti pane audio yakambotorwa iye yakarekodwa taura zvakaipa pamusoro pawachiwenga. Tinoziva kuti journalist wacho yakazouraiwa nevanhu vaMutsvangu. Journalist uyo akafa akashayika. I think vachinji munoziva zvakaitika kuna journalist akabva tonyamarara akabva touraiwa nevakomana ndekuti vanhu Mutsvangu haana kunyatsofara nezvakaitika kuti audio yakalika. Anga asingambozvifungisisa kuti audio yakadaro inorika. Aida kungoramba achingoita both sides, on the other side also achiurayisa Chiwenga. I think munoziva kuti Chiwenga ndiye akapa ED Chimuti, ndiye akapa kuti Mnangagwa anga ari paposition iyo, asi Chiwenga atonyatsozoona kuti iye zvino munhu wandakaisa paposition apo akunditsvinyira ende ndakaramba ndakanyarara ndinozogwanda lose. Tenda panhau ipo situation iri kuitika iyoyi. Situation iri kuitika iri very very serious, and situation iyi ine unokonzeresa kuitira kuti nyika yedu isanyatsoita zvakanaka, ndekuti pato nepartition yakanyanya, uyezve tiri kungofara hedu kuti iko zvino vachiwenga vazonyatsoratidza kuti no he is the boss also mukati mebato reZANU-PF. Nometa Mnangagwa akazama kuda kuchinja zvavanhu vakawanda kumilitary, kupolisi kuti ange achiita counter attack vachiwenga, asi vachiwenga vakazviona ende vakati aiwa tinomunyaradza chete. Iko zvino tiri kuona mwana Mnangagwa akunyarara. Zvese tinoziva kuti Mnangagwa zvese zvanga achiita zvanga achifurwa nevana vake nemudzimai wake kuti vange vachiramba papower vachishandisa Tagure. Ndekuti Tagure munoziva mabusinessmen kana vaita mari vanenge vakuziva mari nzika, especially kana vaziva ndedzechitsotsi, vanenge vada kuramba vachiprotecta mari dzavo. Ndekuti vari kuziva iko zvino Tagure yakaisa about 50 million yaakashandisa yese kuti anga achitenga ZANU-PF, asi iko zvino ari kunyazoona kuti zvinhu zvake hazisi kushanda, hazisi kuita. Ende nenhau yakataurwa navachiwenga inhau yezvigananda, vanhu vese vari kuita mari dzemukoto tichadhira navo. Ndo zvimwe zvakuita kuti Tagure anga achipanika. Tichamuona mazuva mashoma anoteera kana aona kuti anyatsofeila anenge akutanga kubudisa mari dzake muZimbabwe. Tinovaziva vakomana vano uori hwakanyanya. Chiwenga ari kunyorwadziwa nenhau iyoyi yekuti Mnangagwa akumurasira kure iye ari akamupa tsvimbo yokuti chimbotongai, ini ndini aifanira kunge ndichitonga. Ndekuti makarangarira mazuva aya Chiwenga pakaitwa kugwa, Chiwenga ndo anga tori supreme leader, aitokwanisa kutongotonga ini pasina munhu anomuti no. Asi akanzwira tsitsi, munhu wacho akanzwira tsitsi, haachanzwira tsitsi Chiwenga, akutota shamwari iyoyo ndizvako wanga wakatorara nezamu mukana. So chance ine hausichatomufa wakataiwana, paipa wakatoluza chance pawakapuwa naMugabe, wakatoita zvitori wrong kuti ndiende paupresident, yekuti inini
handichada kubva panapa. Saka Chiwenga pese apa anga akanyarara, iko zvino takumuona akutaura ende nyaya yacho hazvipere musha, asi tiri kuona vaChiwenga vari kumira vakasimba. Aiwa, ndotenda muZimbabwe ndoti muone ruzivo rakanaka. Ndikukurudzire muramba muchisubscribe nokuuya pano muchiteerera nhau dzedu, muchikomenta also nokushare nhau dzedu kuma different platform. Ndotenda Zimbabwe, muone ruzivo rakanaka.